Right, kusakana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirari 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wetena on the notification bell. Pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uri wekutanga kumawana panapa. Uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe sikandi kuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikani audio yandinayo audio iyo yamai Bybit vachitaura kuti Bybit haana murume ende ndarwadziwa nezvakaitika, ndarwadziwa nemufambiro wakaita nyaya iyi. Ndakusiyai muchizwa audio, wapedza kunzwa audio tazolofuka comment section Hadzirari ndafunga kusiyai tosangana zvekare munguva inotevera manje so sikanda tiwanze likes pa this video kuitira ndidzoke nemwe update yezvinhu zviri kuitika. Much love. Ndafamba zvakanaka here. Ndakafamba musha ndabatikana mairasi. Wabatikana neizvi? Ndabatikana mairasi. Ndikuzwa zvekuti airikasoka ndabatikana. Hanziiko? Isana ari kupi? Auya akatorwa nemurume wake. Aenda. Vaenda. Vakati chii? Vakati chii? Vati kudii? Vangoti takazotora mukadzi wangu. Oh. Mama wangu achizviziva, ndakataura namama achikumbira kuti auye kuno. Saka mama wangu asingachakomunicate neni ofisi yanga achifamba achitaura kuti haana murume inini ndiripo. Saka ndauya kuzotakura mhuri yangu nekuti ndakaroora. Anazvisena mairasi. Andimuzviona mairasi. Ndakatomona paFacebook ipo pasosi yake. Watanga muona paFacebook? Ndakatomona vakomana vapisa vakayabisa fenza ndakatokuta ngoti munhu ndabvunza dawo kuti ndazofona manje yana pa ndikutoona izvozvi muviri wangu ukaneta mairasi ufanana ngasimba chara handina. Asi mama imi maiziva kuti mwana ari kugara nemurume ka? Kundikuzoragara nemurume kana mwana asina kusvika kuvabereki kuti ndozviripo inini ndingoti chikomba vanhu vamairasi. Asi makati boyfriend aipambidzana asi angari kubasa mwana akabva kumba kwanga achiitira kubasa asi nyika ari boyfriend vake handida kubhiriivha kuti mwana wangu ano murume asingazika nemushama aina kuti nzama dzake dzikuudza kuti vanoda ari murume here kana kuti tovanhu kwana ari kuzviziva kuti mwana wari kumurume here boyfriend handikadua dundu ndikuti mwana ari kuboyfriend inini ndikarorewa ndizvo. Nyaya dzote dzinonetsa kupindira mama. Inini ndakabetsera hangu nemwoyo wangu, handina hangu chigumbu, asi ndangobatikanawo nekungoti maifanira kungondudzawo chokwadi because mimi makanga manditi mwana anga achigara nasekuru wake, asi imi makanga mafonerana nemurume muchiti mwana ngaauye plus kuti kuzotsindidza mwana kuti usataure. Chero dai akanga akangotaura inga Precious akataura tiri kungomubatsira wana. Hazvisina kuipa mairasi. Mashoko ataura Bhayi yese ndayanzwa mairasi. Yese akandipa chitodhazi inini pachitodhazi inini aiwa tichapedzana zviri nemurume waBhayi muchitodhazi yakandipa iyoyo yakati ndakandipa iye asina kundipa pachitana pareisanawo iyoyo. Ndapa chitodhazi yakandipa inini mashoko ese ataura yese ndayanzwa mairasi. Saka aiwa ataurira kupi because panapa anambo alright murume waBhayi waachanzi ndakabvisa tsvakirai kuno $50. $50 ye chabvunza mfundo akandipira kupi mama ari kuti kunyanga dzangu tininichidza mari yamurume waBhayi ini aiyo azinakipa nemashoko ese akava sendayanzwa mama mashoko ese aitava ndayanzwa tichachiitana parefu nomwana naye inozvikana ndabatisana mairasi. Inini hamusi kutarisawo kuti ndabatikana sei? Ndazviona. Because kana screen rangu remota rakatorwa rakatotsemuka ndichitiraya kugadzirisa life yaBhayi. Ende nezuro manheru pandakanzwa nyaya idzika ndakatiraya kumukansela ndichamukansela ndikati iwewo hauna mwana nemunhu. Kana ari mukomana murungochaya mapoto you can still move on woita zvechikoro ugadzirisa life yako semunhu ane mwana. But inini policy yangu ndeyekuti vanhu vakambopinda mugumbezi vese ka vanonetsa kusiyana, payakajenga aimbofa yakarega kujenga futi. Ende inini
kubatsira kwandaita mwana mama yanga ingori nyaya yevidhiyo yaya pasina something chekutoti zvinotaura vanhu zvokuti handizvoni ndanichibenefita from mwana. Inini handibhadharwe nefacebook, page rangu harina kumonetizwa, it's not monetized. Asi mimi muri kunoku mamessages aitaurwa nevanhu maisa maona here mama, vanhu vachingotaura ndichingonyarara kuti mungu andokubvunzai, but kungoti zvinhu zvinongo anziri namanyanga hariputirwi. Kana pane chaingovapo inini chaingofanirwa kungobuda pachokwadi, because inini ndinowanzoda kushanda nevanhu vanongotaura vanongataura chokwadi. Pakatoresheka pakatoresheka, tangofesa reality. Mashoko yataurika iyoyo hazina zvisina kuipa. Inini nchaona wekuti amba nerano wangu mwana. Because yati inini ndakuda kuenda, inini handisi ndakuda kuenda nemurume wangu. Because zvaitika ndoti ndifanda pinda mutaundi ndangoti ngavasangane, because inini handisina nidze kuti ndisangane navo vaite nyaya dzavo. Murume wangu andiuza kuti kana nyaya dzacho dzakusvika kudai so you don't be involved munyaya dzakadai so. Saka ndanga ndisina mvumo, even ndatomuona murume wacho ndatombomuresa ini. Paatozonditi izvo ndakuenda nemurume wangu ndikati iwo kana wafunga kuenda nemunhu wako hazvitoti uende uchisa hembe dzakuumba kwangu, shandei munotora chihembe. Ndopatazoti ayewa futi vanhu vakazokuona ndisisana iwewe, mangwana vanhu vazotanga kutaura makuva kuti akanetsa namairasi vakazorovana vakazotukana. Ngatikliye nyaya iyi munhu wese achiziva, because nyaya wagara wangotongo ato celebrity. I am not a celebrity by this a celebrity. Saka kana wangobuda mumaoko wangu nyika ngaingoziva kuti wabuda mumaoko wangu. Inga mai vako vachienda kumusha vakaoneka vakati mwana ndakumusiya namairasi. Saka nyika ngaingozivawo kuti chi wabuda mumaoko wako. Auya nemukomana anonzi Clive wauya naye. Saka inini kuti ndizova into details yenyaya iyi mama, handifungi kuti ndingazvikunde, ndakamboedza pandakagona napo. Alright, but murume wacho ati hanzi zvekuchikoro it's a no, hakwanisi kuenda kuchikoro. Zvelicense acho hanzi anouya akachita ndakafamba musha ndabatikana mairasi, ndibonzwa zvikuitairika soka kana ari kupi auya akatorwa nemurume wake. vati kudii vangoti takazotora mukadzi wangu. Mama wangu achizviziva, ndakataura namama anti achikumbira kuti auye kunoku. Mama wangu asingachakomunicate neni, ofisi angachifamba achitaura kuti hana murume inini ndiripo. Ndauya kuzotakura mhuri yangu nekuti ndakaroora. Handimuzivi namairasi. Ndakatomona paFacebook ipo vafusi yake. Watanga muona paFacebook? Ndakatomona lakumana wakisa wakayakisa fenza, ndakatokutangoto muna. Munhu wangu ukaneta mairasi kana ngasimba charani. Asi mama imi maiziva kuti mwana ari kugara nemurume ka? Kuti ndizotagara nemurume kana mwana asina kuchita kuvabereki kuti ndozviripo. Inini ndingoti chikomba ibhoyfriend ndaifambidzana asi inini angari kubasa mwana akabva kumba kwanga achiitira kubasa, asi inini ari boyfriend wake. Ini handida kubhiriivha kuti mwana wangu ano murume asingazika nemushama. Kana kutonzi hama dzake zikuudza kuti anoda ari murume here, kana kuti vanhu kana ari kuzviziva kuti mwana wari kumurume here. Boyfriend handingadua dundu kuti mwana ari kuboyfriend nii ndingarorewa. Maini ndakabetsera hangu nemwoyo wangu, handina hangu chigumbu, asi ndangobatikana nekungoti maifanira kungondudzawo chokwadi, because inini makanga manditi mwana anga achigara nesekuru wake, asi inini makanga mafonerana nemurume muchiti mwana ngauye, plus kuti kuzotsindidza mwana kuti usataura. Chero dai akanga akangotaura, inga Precious akataura tiri kungomubatsira wana. Hazvisina kuipa mairasi. Mashoko ataura bhayo yese ndayanzwa. Akandipa chitodhazi inini, pachitodhazi inini aiwa tichapedzwa nazvo ini murume wabhayi nechitodhazi yakandipa iyoyo ndakatiwa ndakandipa yasina kundipa. Alright, murume wabhayi waachanzi ndakabvisa tsvakirai kuno $50. Chitodhazi yeye chabvunzira mvuru akandipira kupi mama ari kuti kunyanga dzangu tinindikidza mari yamurume wabhayi inini aiwa hazinakuipa nemashoko yese akavati ndayanzwa. Kana parefu naye inozvekana ndabatikana mairasi. Inini hamusi kutarisawo kuti ndabatikana sei? Ndazvona. Kana skirini rangu remota rakatorwa rakatotsemuka ndichitiraya kugadzirisa life yaBhayi. Nezuro manheru pandakanzwa nyaya idzika, ndakatiraya kumukansela, ndichamukansela ndikati iwo hauna mwana nemunhu. Kana ari mukomana murungochaya mapoto